Welcome to TFL TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Keti Maswemera achiseka maititi naTom Jones achiti maititi vakarohwa kutanga vachafa, zvichinzi sei vakasendera Tom Jones maaudio, sei aituka president achituka musangano weZANU-PF. Teerai muzvinzwire mega zviya zvatakambenge tataurawo seTFL kuti maititi vanonyepa kamuchashilo. Bata futi maminister rova copy and paste nyorera Tom Jones ma message futi umuti copy and paste posta maminister. Guys, nezuro kamuchacha kakarohwa kakaenda nemwana wa Gilbert mukomana kakapuwa mazengwete kakabuda tuweti tsa. Kakabuda tuweti unoziva makatsibonga ma Down syndrome. Dotunzwa tumakatsibonga tuchiti he vanaketi handibati fake guwa ndinouya nestraight guwa. Kamuchacha akazhakwa nezuro akanzi iwe ndiwe uri kutuma shamwari yako ikutuka maminista nemapresident. Iwe fonera shamwari yako ibvise. Remember pandakakuudzai kuti uya ari kubvisiswa maposti esaya eosaka kari kunyura kuZimbabwe kakanzi hande kuJoni kunotora shamwari yako, kakaridza mhere kakabuda tuweti kakarohwa mupama kakawira kuseri kwedhogo. Kana wakanitarisa wakarakashika ukabuda tuweti kamwana kaGilbert hanzi kakaridza mhere. Tuma futi Tom Jones katuke president nemaminister futi tuone. Andakakuudzai kuti Tom Jones achadeletiswa mapost esaya obva aita public apology. Did I not tell you? Nezuro Tom Jones aifunga kuti majokes achiti I'm not going to take down all my posts for who, my page, my rules. Nhasi waipfeka apologies one. Tsepete paZANU-PF ona tsepete muchadzidza kuti musasanganise Facebook drama nezemo nepolitics. Vana kamuchacha zidofo rekupedzisira waripfeka apology Jessica Tom Jones waripfeka apology Jessica. Chiudza vanhu chokwadi kuti wai wapfeka apologies wakuda kutiudza zvekuti he family yangu pawaitukirira mubhurugwa mapresident nemubhurugwa mavice president uchiposta maminister yo uchiisa kucomment section kuti iwe nemagosi ako mutuke, wanga usingazivi kuti une family kuZimbabwe wasozviziya nhasi. Futi sarenda shuwa nhasi apology iri kuuya futi kubva kuna Kamuchacha. Kune vaya mabonga vanenge vachiti bitterness family muri kupuwa fake kuguwaka. Chiregai tikuudze isu. After apologies yaTom Jones, Kamuchacha ari kuisa apology today. Kana achiti ndiri kunyepa ngati ndiri kunyepa, muchamuona Kamuchacha nhasi achiisa apologies kumaminista aituma Tom Jones kuti vatuke napresident namai president. Kuita munhu wokungorohwa. Ndiwe unogara uchingorohwa, ndiwe wajaira zvekungorohwa. Manje problem yenyu munodhiwa kuda usikobhilivhisana. Nezuro mamboita bvepe tichikuudzai kuti haimi tine masosi edu mamitsi, masosi manyama. Tine masosi edu manyama. Inini ndine masosi ekuti uyu akauya neV11. Handidhauti kuti kunyepa kana kuti chi. Kamuchacha uri dofo. Tom Jones anga kuyenderera uchimunyora. Apa Kamuchacha akatorerwa foni yake ndabva aonekwa achiisa copy and paste mapicture aminister. Zvikanzi postava ndobva amuisira $20 400 rands. Akanzi uri kuti hausiriwo unomutuma haasiri Tom Jones here uyu. Hausiriwo kwatu mambama mvorokosho kuseri kwedhogo tuwetitsa. Next time mukandinzwa ndichiburitsa chinhu kuti kwaitika zvakatika, musandiitire dzungu. Musi uno ndakakuudzai kuti munhu yabatwa pa5 kuna 5th Avenue panyaya yeMariana Melissa yai. Zvisati zvatombotenderera mukati he une jealous unoshaya. Inini chandenchida ndechekuti azive kuti nyaya dzake ndinadzo. Zvekuti mumabhilivha here kana kuti hamuna handoziva kuti makatsibonga muri madofo. Izvi zvinotoonekwa nebitterness family wakaenda kuchikoro kwete madofo. Muchakapondesa muchingokati he munorwadziwa. Musi uno ndakakuburitsira V11. Handisiri ndakaburitsa nyaya yekuti akadzinga waso. Handisiri ndakakuburitsira nyaya yekuti adhipotwa paHeathrow. Handina kuudza nyaya yekuti ari pa5 Avenue achibhadhara vana Melissa mari yavo 4,000. Nezuro handina kukuudzai kuti Kamuchacha abatwa nenyaya yemaminista nemapresident ari kutukwa kupeji racho Tom Jones.
achinzi ndiwe shamwari yake ndiwe uri kumutuma, akarakashwa ikoko for 30 good minutes, akaudzwa kunzi kana Tom Jones asina kuisa public apology and remove those posts hausi kubuda uri kudzokera mukati. Tom Jones akada kundipikisa. Tom Jones kana wakantarisa, put some respect on my name, bruh. I'm your boss. Put some respect on my name. Wakafonerwa nezuro uri palive kanzi iwe ibva palive ubvise zvinhu zvese zvawakaisa zvemaminista nemapresident papeji pako nekutiktok zvese. Iwe kamuchacha uri kutofunga kuti yeye ndine shamwari. Tom Jones ndopaunoona kuti newe uri dofu. Ungafurirwa nemunhu kunzituka musangano nekunzituka mapresident, iwe uchiziva kuti uri muZimbabwe ko ukadzingwa kuSouth Africa unoita sei? Ini ndinoti mame kamuchacha. I'm sure mazvinzwira mega zvataurwa naKeti Masomera kuti maititi ndivo vakapa Tom Jones ola maaudios anga achikandwa naTom Jones kuFacebook nekuTiktok. Tom Jones anga achiapotsera achivakanda zvisingaite, of which maititi naTom Jones ola vanga vachizivana zvokutodaro. Ungoti maititi vakarohwa kutanga vachafa vakadedzera kuti handimuzivi Tom Jones, handitambi naye, asi chokwadi tochiziva chiri pachena. Handizivi tinoti kudii guys. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel.